Pano na buy live ndiani? Ndanji ndijalo vana sana. Kongwarisa. Alright. Yaitaka. Right. Masala zinga. Masala zinga we padisi. Ngasimbe ne as a pool there. Ngamthire for the street fish. Tobuda nemvura wamtara. Sapise. Ni gono jasho kuti vanhu vazomoyo. Oh, for 20 minutes. Naye avana zvapa chirungu naye ndingamirira izvozvo. Kuda kudya pa salad makambona kudya kune salad. Pamula nyama. Kopina nebushu makumbe. Saka indocha. Space caution. Chit. Taura kati ndine secret spice yandiudze vanhu. Inonaka nyama yavo sterek. Ende munhu wachanyetso anogocha anogona. Ndabude shavi. Kudukimi. Morongo. Guys, when I my drinks. Problem is drink ukatanga nekungoima. Tinechi? Oh mari. Boy juicy okay. Otore. Hey. Atungi unakayo hey. Apa nyama yacho kuna. Sara nditori mo ku green side. Nditori ku green side ndokanitori izvozvo right now pananzi paChit Chik. Panodyiwa panogochwa ndopanditori izvozvo. Very uya ipapo udye ipapo. Uya pana pashamwari.